ndoti murume wangu alikuwa kugukuru pamutemo mudarira chengamire munhu ndi mazuwa takabaira nyaya bali vanhu ere andida kubundirwawo pachena ndipagukuro zvipamutemo wauya nani aiwa nditikuwaona pana andikuziva zvakuita wauya nani baba vaka ndikuwaona munhu wauya nani gavauya sekuru akoyo gavauya family nani ndo vakwaneva yakutaurika mai pane munhu mukuru kana ende pana vanhu kupasa nyika zvingoumba imba nokubuda zvekufuma tozozvona next time tangisa yavanzwa pamusoro ichangamira indodoti murume wangu andikowo gukuro zviri pamutemo munomudarira changamira munopuwa gukuro zviri pamutemo rambo vanzwa here shamwari pamusoro changamira wangurichi uri kutsakwa kwanga waitika samazora dzimba dzinovatika handi kada kunyepa ndichangosva kumberi chipazi nyaya yekutongwa iri mambo azigadzirwa nyaya dzipezero zvoda kuumba dzimba kuti kupasa dzimba handi ya inini sasekuru handidi dzimba dzinopara uyu muzukuru wangu mwana wangu uyu muzukuru wangu mukadzi wamwana womuzukuru wangu inini zvese zvakaitwa kumashure I don't want chandinongoda chinhu kuti vanhu ava vagare zvakanaka both sides kwedu isisu nokwasawira vangu only that vanhu ava ngavadzokera kana vanga vakaramba ndisi mukadzi wako muda ugara ku samukadzi wako wakushoko asi achava kupi bozi mukadzi arumba kwako ari kuenda kupi kwakwawara saka nasi kuenda kurara kozoenda kubasako iyama dzedu atikuita zvezvinomakisa tinotungamirira vanhu saka atikuita zvezvoita sei zvinomakisa tinoda kutungamirira vanhu neexample mai taibva muri zvakare handiri kuende kudai kumbumbuka vandakanga ndakamboita munhu zvatawa ndikudi ainawo ndanisisade mari indanisisade mamusisade saka ndinokawabudisa bvukuru imakuchata unoona daitati kupuwa ikuma ndaro yakanga buda bhobho aingotaura kuti mombe dzangu shanu rusambo rwangu 2000 taura kuti ndonosaina isati tobatira nyaya paumbuta zvoona tikubudisa vanhu vachibuda nenyaya dzipi uku ndokunonzi kutonga manje uyu ngaabude pachena kuzona pamutongo wechi wokufuma taakuizoita nhasi manje sikaiwa uchadai mukadzi murume pamusoro ichangamira ine chandiri kurambira kuti murume waindaarisa munhu bhozi ndakarwadziwa nemapira akandiita gukura ndipa pasina nyaya svinhu yaioneka akandipa gukura iroro akabuda kumba akandisiya nemwana tichigara tiri 2 tisina kana chikafu kamwana kangu kane 2 years kakusvitsa 3 muna September akangobuda kumba but nyaya dzecho dzaaita kuti handibikire handiwachire inini kana chikafu changa chiripo ndaimubikira changamira but kana anga asingatenge chikafu handinowo chikafu chandaibika sefi kana anga asingatenge handaiwachawo asi paaitenga sefi ndaimuwachira imbe dzaakachibuda achienda kubasa saka nhasi asekuru vacho vauya handiti mimwe yakudara kamanga ndikwekutanga handiti saka uyo atizo mudzimai yangu ndikumuda sekuru venyu manozovataura sei muri kuti kudi kana ati mukadzi akumuda changamira ndobvumirana nazvo zvakanaka asina zvanhu zvaitika murume kupazi manozvataura muroka wenyu handini chakaita kuti bvumba ndinokuti murume nyaya yacho chaichaina handisinayo yaya indoninyebera chinoka ndaigara ndine nzara
ani mazuva avagadzisa ese kuona aiwa nokutanzwa mubayiwa nokuti kana munhu kadai wamunorambana naye chikafu unoita sechete unotomupa nyange usisamude handiti zvino kana wakutonyiwa chikafu nechikafu hazvinaona kachipasi apo ndikupanzwa ndikutanga kutenzwa panapa ava vana ava kana vachinge vagumburana vanofanira kuya kwaasekuru votaurirana nyaya dzavo then togadzirisa munoenda kuna sekula manzwa ukaona mavhiri pamunoenda kuna sekula straight kuti umanya kumusha kuti mukuwasha kutatu kuchengeta mukadzi rambedza kunorimwa ngojo kuchengeta mukadzi ava vano kubvezi vangwa havana kunge vauya zvaukanziri chimbo chavaranyayai asi nzeve dzinenge dzichinzwa zvemuchiitika ava vana vanhu vakabva vari vanhu vanodanana asi ava nesekuru vamusindirora vanoteerera sitereki zvinobva kuvanhu obva vazviendesa kumavani vanhu kumba kwavo vochinarama nomukadzi wavo nozvinhu zvavanenge vachinzwa kana kuitwa panzvimbo yekuti ivo semunhu amira sababa achitotonga mutauro wake sachii sababa unenge uchirwa kunzi nasimo zvazodai kunesitomo kune ndukimo zvoti enezo zvazopere zuva unozwa pakutaurika nyaya dzakuita sei dzakutaurika saka ndiri kuti ininira ngaamire sababa achiita kune mhuri yake zeshuwa sababa womusha kwete kuti iye akuti achiitiswa nevamwe vanhu wozi kunzwa nyaya yacho kuti kwenukumwarere vanoita here vanavo hapana asi kungoti tunyanyanya sekuvanoteerera zvokunzwa zvinobva kunze zvakanyanya wobva zvoita kumavani mani kumba kwavo saka ndikukumbira kuchakavile kumatsure akumorora kuti kana kuno kwavari kunzwa mashoko avari kutonga nawo musha wavo haasiriwo ngavatunge musha wavo kana panochaitika ngavagare pasi nomusha wavo vachikurukurirana vachikurukurirana hapana kunodzodza kunetsana hapana asi ndinoona kunge vari kunyanya kunzwa siterekuba basi ndikaipedza nyaya iyi simbiro ndapedza nyaya masuku vana zvisaura simbiro azive murume unotunga musha wenyu ava sekuru varipa azvinzwa makuwa hashandi unonoona sekuru kuti wanzima yakuenda ku achinyari mwana ari kutozi amutopaota mwana kana maita problem asekuru vake varipa asekuru vamazvitadza pamusoro wechangamiro ndida kubatsira musona kwokutanga inini handiteerere kuva ndinonamata one aiwa anokutaura mimi akutaura mwana wake omatadza kunzwa akutaura kuti uyu mukomana yakuzakulidha musha wake kwana chinyani ndakaenda ndakataurira baba ndakati mfakosi gadzirai nyaya dzevana torai kurungai wenyu kugadzire nyaya dzevana takambobva ipapo takaenda kwaasekuru sekuru wevana vangu ava paamai takataura futi gadzirai nyaya dzevana inini chandinongoda chete is unit among us one ari usawira wakakosha wapachipadzika nokwamfakosi kuti timugamuchire kumusha kwatipadzikawo aitanga tiri vamwe aitakaramba kugamuchira because she came ane pamiri pa8 months yatakaramba but inini nokunyara mhuri yekwamfakosi I said no come and did zvimwe zvese is forget about it saka ndingokumbirisa kuti mhuri yekwachinyani nemhuri yekwachipadzi ibatane tiumbe vana ava zvakanaka ipapa basi papa amukungaira mukuisa mashoko kwasi kufanira kuti asi imimi ndopenyu ipapa asi munofanira kuumba imba yevana ava kuti ite zvakaita se sokuti ava vakagara nevana avo vachiti vana vaimugara apa tionese panogona kuzobuda zvinhu zvisingafanira kudzikwana apa zvinofanira kutaurwa nemimi masekuru nambuya kuti munogadzira imba yevana uyo murume ari kuseri vako apa ari endi kurizomusha uyo ndemuzomusha ndara isu simbo rinoita kukusira nyaya
Isu chakodzoka muzvikodzoti vanawo kana zvakanaka nokuti hazvishaisa vana varambani mamutani yepfuma ke aende nhasi asutana yechi unodzoka musi wa10 asekuru ndiri mukudzoka ini nemuzukuru wenyu uchirudza magariro amakaita kuti avana vanogara achinyanya ndikuona uchazouya Samuel ravo tichengeti chaudza kuti vepfuma iyemi wacho imimi tsvagai mari kuti abva namasunda asvika 3 isati akudaidzai mokuwaubvisa pfuma iyi Samuel iyo mari yatorohwai iyo tatorovai pfuma ngaingoenda chete mazuva mangani masundo 3 ingoendesai pfuma simbiro ndakakudzwa nyaya nokuti mambo akahopa example saka imi muri mambo saka ndakakudzwa nyaya chete iyo yarohwai mari asi mari yenyu iri kuuya listi renyu ndemunopa asekuru apa ndo vachauya semunyaya ivava ndovakupa kuzorora ndapedza nenyaya munyaya ngainosaina apa pfuma ndapedza nyaya yepfuma vamuda pfuma ndeti ndapuwa kudhara vari kuuya ine mosaina simbiroi imi ndaida kusainisa uyo ndongaenda kusainisa saka muridzi womusha ndiani simbiroi ndini muridzi wauasinawo mama nhasi mama nenda kumba kachinyani bhotora nevanao makapedza kuenda kumba rini mapedza kumuona rini mapedza kumuona rini mane mwedzi nhasi krismasi yeni vatamukadza kurwokomesa Baba